Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumane. Rari kutaura iye kuti haakiye izini ndiri kukiya gate rangu asi ndiri kukiya nguva dzandiroziva kuti haa pari zvinezvika gate nderenyu ehe gate nderenyu mese nekuti muchirugara kuti aiwa asirake aironderangu gate nderangu ndindakazvitenga ndindakazvigadzira uyo mukadzi enda asiri mukadzi wangu saka gate nderangu iye chete ngati ngazvitore nguva dzandiri kumupa mukana wekuti ndinomukinurira nguva dzekurara dzandinoziva kuti munhu haachafanira kubuda kana apinda mumba abva kubasa kwake akuita zvemumba ndokiya gedhi rangu aakubuda ndomukinurira oenda kubasa asi kwete kuti azondipa tsvina dzaarondipa zvakafanana negedhi nedhora ndaisa kiyiro ndaakukiya masikati adzoka ini ndiye ndiri pano ndomukinurira nekuti vanhu vari kupinda mumba umumu ini ndaimborisiya pakashama pachingopindika handichada anopinda kuti tizoona anopiwa tsvina kuti ndiani nekuti ini ndiri ndikuswera ndiri pano pane pandoda kuti hambenokuti vakambokudzai vari kuti iyo teme yamuri kuti vanobuda kumanherinheri vozodzoka kukwati uku vari kuti ndio ndinge ndaenda kunochajisawo foni nekuti baba vava hapana magetsi foni iyo ndiyo ine alarm inoita kuti ndimuri saka munhu vamafungidza kuti vamwe vari kubuda kumbonoita zvimwe zvino asi anongaenda kunochajisa foni kushamwari dzavoka idzi iwo ungati foni inochajiswa manheru kuma8 9 10 uchibuda mupa mugedhi mawapinda iwo unosvika na 12 1 nhasi asvika nguvai dzamaona aiwa asvika nguvai magetsi ndizvo zvinhu vaari kutaura zvemagetsi but anenge ariko nguva dzaanosvika kazhinji magetsi anenge ariko inini ndinotochajisiwo foni kumaraini handichajisi pane masikati ka ndinochajisa masikati cheteoiye kubasa kwake kune magetsi anodi kuchajisa magetsi aimi musanyeperwo zvimwe zvese izvi tisanyeperwa hambochaiorit mirai ndikutaurire nezuro akabuda apapa ndine zuro mari mwezuro akabuda nefoni yake akaendau handiti nechaji ndakamuona handiti abuda ndamuona inini ndakabva ndadi akakasika kudzoka akaichajisa 1 asi akadzoka time dzichiva aura izvizvi hatingazoti munhu kana aenda kwaanenge aenda tomupa maminitsi akati kuti kuchaisa foni aiwa ndiiaaaplus kaoneka baro chokwadi chakananga handisi kutaura hasisi mudzimai wenyu ehe hamungamise pakefu handisi kumisa pakefu but panyaya yemutemo yepagedhi ine handingagoni kualawa chimwe chinhu chakaipa chandiri kuona chinoitika panguva dzekuti ndine ndiri mumba umu asi iye anoti akabuda apa gedhi anosiya rakashama dai achivhara gedhi achibuda muri kunzwiza odzoka achivhura zvokuti unotonzwa kuti munhu apinda handiti but anozodzoka nevanhu vake vopinda rakashama vachienda usiku ihwohwo wopinda umwe woita mwinimwini dzavo imomo obuda muri kunzwisisa tiri mumba muri kunzwisisa obva aenda gedhi riya anosiya futi rakashama oenda kwavaenda kuyakwa ozonodzoka futi ayega hamheno zvaanenge adzoka nazvo kakawandisa ndichizviona ndinodongorera nemumba ndotovhura dhora angu ndodongorera muri kunzwisisa ndoona zvese zvaanoita arubva atanga kuti ukubha ukubva achidzoka achidira achicheta zvinhu zvake zvaanenge achiita nekumwaya mwaya mvura dzake paanomwaya mwaya paya paya zvinhu zvacho zvinonamira dai maona padhoo pake pane zvinhu zvakatonamira popo tinonzwa nekuzvikorobha asi anozvidzokorora achizviisa saka inini ipapapo handiaba maudze munyaya yemaerona varipo nyaya yemushonga imimi muri kuti ndo vari kuita mushonga amaerona vari kuti imimi ndimuita mushonga mushonga uri kuya nayo ndo zvandiri kutaura kuti ipapapo ka iye ari kunditi ndii ndiri kuisa mushonga ka inini ndiri kuti iye ari kuisa mushonga ende inini ndiri kumuona achiisa handiti ka ini handisi kuti ari kuisa ndisingamuoni imi muri kuvaona here vachiisa musi wakapinda mumba wakaisa ndakavaona vachiisa ndakatovaona pakanaka handiti ari kuti musi wandakapinda mumba ndakaisa mushonga achiona handiti imimi mukanya makanaka munogona kuziva vanhu vematare vanogona kuronda nhawo handiti tiri kuisa mushonga inini ndiri kuisa mushonga iye ari kuisa mushonga handiti tida kuti muti mugone kutisimudza futi zvamakaita kuti ndiani ari kuisa mushonga kubva patakabva kwatakabva orit ya good mainenyaya yakanaka
Papa takaenda kumatara nditi ndopano utaura kumatara tete. Izvinezvi ndirakuti ndimbonotaura nanasa wira wangu. Nduti unaika kune mhuri iri kuti uya ari kukanda mushopa ari kana mushopa. Hamuzvite here kuti ndivakumbirirewo muvaise pagirazi vari vaviri kuona kuti ari kuisa mushonga ndiani. Izvo matare zvezvo zvakanoita zvezvo hatiti dzakapera dziri tsananguroka. Mogara muri tu muchiona magirazi. Uyo mumbula muri tu isitenge tiri kwatinenge tiri muzayamuswa titi mukanya pagirazi tanozvakaamaerona indorida handitika ayapere iyi handingaiyoyondeuyi ndega tinotaura navo tinodzoti pakamira sei ndizozvochaizvohanditika ndaiyapere haiinetsi yapereingatinetsa ndeye makiyi tete kuti tupaita sei apapa makiyi spekiyi handichadi nekuti dzimwe dzai dzakatobiwa naye futi nehama dzake ndirikutokutaurai chokwadiakaziba mirai ndikuudzei ndau ndokuudzai nini zvazviri pakaita nhamo yemwanasikana uya yamakaudzwa iyayi handiti pakauya vapfanha vangu vakarara umu varara umu makuseni achona makapinda vanin'ina vake uyu nemwana iye kakomana aka handiti rit inini ndichizoti titsvage makiyi yedu kuti ari kumurunzwiza ndibva ndabvunza vapfanha vangu ini mupfanha wangu akauya nemuzukuru vakauya vari tu ndikati imi makiyi hatisi kumaona makiyi angu ndini ndaiashandisa inini murinzwiza ndopa paine imwe kiyi yachona tu yachona iye imwe yachona ndiye anayo handizivi kwaakaisa ndamubvunza inini mupfanha wangu ini ndamufonera nichimubvunza adzokera kubasa kwake ikanzi makiyi taasi aripo wani ndikati ai makiyi hapana vanga vasati vatombobva kuenda kure kureba vari mumalifu ndikati makiyi hatisi kumaona amakarara nawo vakabva makuseni amakarara nawo ari kupi ndikanzi aiwa makiyi aripo tarisa imomo ndikati hamuna handizi ndikati hapana here vambopinda mumba muri mumba aibva mupfanha wangu andiye akati hapana murinzwisisa ndobva ndafonera muzukuru handizi muzukuru kuti ndobva ndamubvunza ndikati ko makiyi ari kupi hauna kuenda nemakiyi here muhomwe mako handizi ndobva ati makiyi ari mumba imomo tasai pamasoo ndibva tatarisa tatakati hamuna muno muti atsvaga hamuna anogoenda pamasofa sei makiyi hanzi aiwa ndopaari chichichi handizi ndibva ndati aiwa apinda mumba ndiani hapana here vapinda mumba ndobva hanzi mapinda maitino makuseni maitino munin'ina wake uyu handizi nani futi zvikanzi nani futi mwakapinda neiye ukamwana aka vakapinda vari vatatu ndikati saka imimi sei muri kosekuru vako vari kundirambira kuti hamuna apinda sei ndibva ndamufonera futi mupfanha ndikati koiwe uri kuramba kuti hamuna apinda sei zvikanzi imo mapinda maitino zvikanzi maitino ye vapinda ndakatorara makuseni vakangogara pasofa kiri kupi makandidakoa asi imimi makambenge mine speki yenyu ndandinayo but speki yakanga isara na Willas Willas paiti ndaikiya akasiya makiya ari pagete amene changa akanganwa mumba ndobva paakadzoka akaona makiyi pagete pasisei achikiya pagedhi vaikinura chete nekuti ndini ndaikiya gedhi havana kumbobvira vakakiya gedhi Willas havana kumbobvira akakiya gedhi aiwo Willas wachona aripo apapa taimomutora mumubvunza kuti makiyaaaanekuti ari kupomera vana vasina kana mhosva asi imimi mati hamudi kuti mutonokuti makiyi izaika makiyi tinoti iyo kiyi iyoyoiyo inozonzi yakasiyiwa pagedhi ko aya mamwe achona yaya ari kuba anga akabatanaanga vanongokinuraanzazvinoitika tinavo vana anogona kuisakiyao omhanya mumbamo dzimwe shamwaiyoyachonayaigaraangonwa mvuro bhangoisiya po bhangomhanya yaigara iri one here yaigara iri one here manga mine mangani aiwaka iyeyuyo wachona pamakiyi ake achona iyoyo yaigara iri one here iwo aine mamwe makiyi ekunokinura kumbawo ozokinura nekiyi one iye pagedhi chete asi mamwe achona achinokinura kudzimbawo orit kiyi hamusina kuvapa nekuti vane musikanzo handiti panguva yekuvavhurira kuti vaendewo kubasa pane nyaya vanoya kuzotorwa nemota havaende netsoka kana kutokwira malifti dzimwe dzenguva vatora kuti ndine mazuva ndichitosiyiwa nekuti gedhi rinenge risati rakinwa pogadziriswa sei hongu maramba kuti
key sababu bemusha amusina naye kumba kwa kinura ni time so that ipapo ndakamuudza ini ndikati ini ndo kukinura na 5 taunoenda kubasa ari kinura na 5 dzacho time dzakachinja da amira amira time makuto kula ni wewe takuta kula ni 10 to sara get rufa nange zikinura ni wewe na kacho kuti kumasure kwa kana 11 minutes tu kana kota tu mazvinzoka Aidoza andi uri yapere ndiroba ndakupedzera iyi nokuti ndina handiitiswe nemunhu ini ndoziziva kuti kuti na 5 o'clock ndi itsitsi dzangu dzokuti ndakukinura na 5 kubva kare keze zvisati zvaitika zvese zvakuitika izvezvisi aibuda pana ava half 5 every day saka ari kuramba ari kunyepa kuti handi ndakachinjirwa time nokuda kwekuti ane vanhu vake vanouya makuseni ega ega anouya achimunokera kana kumuridzira ningifoni yake umu Otondwa achitaura pamba papa apa pamba papa ndo pane nyaya yese papa anosiya maki next ya maki andiri munozoona handa kutaurira kuti anosiya maki apa vanhu ivava ndo vanouya achipinda mumba make woita zvinhu zvavanoita ozonditaurira kuti handi ndini mota yekubasa yakauya inoridza bhero imimi mukoma mota yekubasa hamunzwi here kuti yaridza bhero mota satime ona kuti i 10 to 5 apana inomboridza bhero hairidze bhero apa vadzinongouya apa vachingonomira vachikwirira apa kana unokwirira kuzasu saka mbudzisa satime nyaya musi kuona kuti apa yasvika na 10 to apa yasvika na 5 to apa yasvika na quarter to chinoitika munhu uyu ndakuti kumbokutaurira izvenyu time dzaka anonyepa nokuti iye anomukana 2 o'clock and ndoshaya kuti chaanenge achiita iye kubva na 2 o'clock kusvika na 5 o'clock chii anozodarika 5 o'clock na 2 o'clock ndomukana every day every day you need to have three something has three utanga kuhandira nemwana utanga kugadzira utanga kugesa ini kutedza kugesa kugadzira shuzo nemwana kutedza ndobika lunch ya yemwana ndobika lunch yangu kuzvandinozodya ini kubasa kutedza ndogesa ndapedza kugesa ndogadzira nokurongedza mabhegi ndogadzira ndotanga kuchinja mwana ndomupedzera zvekuti kuma past 4 ndinoita ndapedza uyu panozitanga kuti anoza kuti mwana anodya chinomwe vanombikira pochi vanozitanga kudya navo anotosvika zvekuma 25 aita se achinjira apedzawo kuti vana tomupikita ndomubereki handiai mainzwa yenyaya yakajeka imukoma vanomukone kukurumidza kuti vakwanise kungogadzirira mwana kudarii ngatitei zvinhu pachikuruzo zvakanaka izvozvo noona chinoitika mungagone kunge pamunomukapepa muchitarisaso munoona vachiti haizvozvozvo zvinogona kurambika kuti azvinzwisise kana kuti muzvinzwisise nokuti ini ndindozviona vanoga vachiti taurai kavaripo avo kana ari murovera akashama kana akashama anobuda panze oita zvinhu zvavanoita obuda kuzoku vanoga vachiombirere here hangu zvavanenge vachiita ndingagoni kuzitaura nokuti izvo ndindozviona ndega saka ndichitaura kuti aiwa ngaaite zvese zvaari kuita zvake bati kana kuroya tomboti kuroya handiti kana kuitaevery day haroyu tomboti orit zvinhu zvacho zvinoitika izvozvo every day zvisiri zvekuti ndikugadzira kuda kubasa every day mo ndo zvatinoshayiwa kaizvozvo kuti unomukana 2 o'clock every day hakwaniko kwanikoaimunati kanyenyi aiwa handisi kuda kuti ikwane munoziva mukana zvimwe zvinhu zvandogara nichishushikana kuti zvimwe zvachona zvinonetsa kuti ndizogona kuti semimi muri kuedza kuda kuti mugadzirise nhau yedu handiti ka pane dzimwe nguva dzandaimbofunga senga pandiri kutaura ipapa pezvemishonga zvese zvaanodiradira izvi tichimbozvisiya so ndeichiti dai zvainzi mukanya vanogona kuti ukavafonera izvezvizvi ka woti svikai iye asingazivi akavarairwa handiti moti svikai kuno handiti ndikuda kuti muone mushonga uyu handiti ka tobva tati hatichisumuka izvezvizvi iye aripo kuti ndiani akauyisa tinonzi ndiani akauyisa mushonga uyu ndotovariyo taipedza tatitikuenda kugira aiwa ndio zvatiaiaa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 a
vipa grass vaone kuti imi muone kuti panomuka munhu na 2 ane kachiti exactly atiti avaonawo kuti pavanoenda kubasa pamuno sara imi ndine ndichiite nekuti chinja kuzongoona kwa pamushonga ndi ehe mushonga ndi uyo ndi uyu uyo ndi saka taona kuti pa grass panobuda kuti ende mushonga wacho uri kuzobviswa nani nemi nenini ndamboisa ndokubvisa futi saka murubviswa nani aiwa ndini ndiri kubvisa ka ndati nini ndikaisa mushonga ndobvisa futi mushonga wandaisa ini ndichiti ngaukwadze munhu aikatisa ndiri kuti ipapo dhondo ari ngatichiende tinozvipedza kutoona kuti ari kuisa ndiani
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Thank you.
Yeah!
Nobody get a mambo. Nobody get a mambo. Nobody get a mambo. Nobody get a mambo. Nobody get a mambo.